picture frame. Zindaita picture frame. Visakani kepi vanhu vakuone nhai mwana. Visa kepi. Unyatsovataurira kwabva. Nechinhu chakanaka kudai. Tease glass and picture framing. Ndokandabva paSeat Cove Eastgate Market. Tea glass. Ndopane shop yedu ipapo. Muri kuzviona zvandiri kuitirwa kaizvi. Tea glass yauya nechipo chayo kuza appreciate mai vavo. Mai tauya neframe iri, tauya nemira. Kuisa mubathroom. Mira tibva tatotora uwo. Mai we, honai kani muri yeZimbabwe bata rinodonedza. Bata kani. Honai kani wedu we. Honai pinda mwana. Oh, mfaro wandina. Dewaje so mfaro wandina. Takapiwa na baba no mfaro wandina. Akabenda mshana. Hey! Iro zihembe rakagadzirwa neRoyal Closet. Unozodei vedu we. Muri kuzviona zvati koi nhai mwanangu. Komentiri inonzi chikwe. Synthetic mode. Synthetic mode. Yeah, synthetic mode. Yeah. Woo! Aiwaka. Izvi kana muroi uchivenga zvako venga. Asi nyaya inyasha ndidzo dzidzi. Inyasha dzaMwari idzi. Ndinotenda mwanangu, ndinotenda rudo rwakadai, ndinokutendai vana vangu. Mwari ngavakudzwe. Handamboziva kuti ndingaite chinhu chakadai mumba muno. Handina kumbe ndakazvifungira. Itabasa rako zvako mwanangu, itabasa rako. Kuti murikuona ina black part apa. Inonzi mounting board. Mounting board inoprotecta picture redu kana kuti artwork yedu kuti isaite moisture mukati. Inoita kuti picture nekufamba kwenguva kwemakore kana kuri kunzone riri attached kuglass rinonamirira paglass apa zvichireva kuti kupwanyika kweglass ndokuluzawo kwefoto rako. Saka kana rakadaiwo so rinogara makore nemakore. Hari glass imwe rikanzi rapwanyika rinongoriplacea glass uchirambawo nepicture rako. Kokuzoiwana hapana kana chinge rapwanyika. Right. Saka koya yatinoti synthetic mode. Toita futi imwe mahudi. But yatinoti synthetic mode yakanakira kuti unongoziva hudi ino absorber moisture. But yakagadzirwa kuti haiaffectwe nemoisture. Inoramba ingori zvairi izvozvizvi. Alright. Saka this is quality. This is quality. Iyi picture frame yeunyanzvi. Pandangobata this frame iyi ndo pandaona kuti yakanyatso iri kunyatso vene kunzwa kuti quality. Ezvakana chigadzira tinotarisawo kuti picture riripo nezvakapfekwa zviri kuenderana here nepicture neframe yatakuisa. Saka muri kuona saapa wakapfeka dress ravo rine gold apa. Saka takaisa that rimwe ina frame riri mukati iro riri kuratidza gold iro. Kozoita wakabrown aka nekublack. Pane pazvinorovana nepicture kuti zvinyatsobuda zvakanaka. Tiratidze basa rakanaka. Saka tease glass and picture framing inogadzirirai zvakadai, inogadzirirai zvakanaka. Iwo unyanzvi, ndaona unyanzvi pauri mwanangu. Aiwa. Kana mumaofisi kakwana president unofanirwa kuisa zvinhu zvakadai. Yes.